Mufaro wandino wakanyanyisa vakadaro baba charamba. Yes, makangana nchinyemwera nchinyumbwira ziye kuti zvinhu zvacho zvatsvuka selipstick ya Madam Boss. Yes, izvo ndakataura kuti musi 15 December achinenge chakachaya pa Belgravia Sports Club hanzi Hair and Beauty Festival. Hanzi it's an opportunity for us women to mix and mingle tichidya, tichita shopping, tichitera beautiful music. If you want to be part of the exhibitors, remember I told you it's from $500. Uyai madzimai tifare, uyai titengese nekutengerana titi tisangana tichifara tichimboonana kuti munhu ari kuita nezvechii tichisapotana mubusiness. Hanzi inonzi entrepreneur, tisuma entrepreneur acho. Saka musi 15 December ndinenge ndiri kwenini Madam Boss dudzai uko akusi kwadudzai uko. Dudzai anenge asiko atombodikana zvokuona dudzai tinenge tiri kwesisara Madam Boss tichinyumbwira tichiona tichingofarira pamwe chete handiti ndinenge ndiriko. See you there musi 15 December pa Belgravia Sports Club. Signing out.